Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. Iniwo ndakaromba by mistake. Ndaiva nefriend yangu uyo ainge achibva kuzvishavane. Akazoti asikana, Joni yapera iyi, ngatinge tichizounganidza mari. Kana taunganidza mari tinge tichizoenda kunotengesa, tichita zvekutengesera makorokoza, hembe uye zvekare nekuita zvemabroilers. Takabva tazounganidza mari paya, tikabva tazohodha hembe ndokubva tazoenda kumba. Then we met kwavo kuzvishavane. So takazotanga kufamba kumakorokoza tichitengesa. Then pane patakazonzwa kuti kumazowe kwainge kwaputika mari, ndokubva tazobva kwavo tikabva tazouya kwedu kuHarare. Asi tisati tauya kuHarare takabva tanoona vatete vake makaremo muzvishavane. Then vakabva vazotipa tumabhodhoro twelaki. Mukati metumabhodhoro utu twelaki macho mainge muine tuzvidhori tuya twainge twakaita setudhori tuya twepaslag, but twainge turi tudiki diki. Takanzi taifanira kuzoti patinoenda kumaperiods unotora $100 pamari yaunenge waswera uchitengesa, but mari iyi inofanira kuva ma10 ma2, like mari yekuti inenge iri loose money yaunozoshandisa as change. Then first day rako uriko kumaperiods unorara wakaisa mari iyi musikarudzi mako iri muplastic. Saka isusu tinotora mari iya yatobva taisa mari yacho muprotector kuti isazozara ropa. Then wobva wazoisa mari iya mubottle riya. Then kana tava kutengesa taizopa vanhu change. Takaita mari zvekuti per day taibata zvema $1,000 per person. Takazviita since 2016 until now. Then last year muna March vatete vaya vakabva vazofa. Mushure mekunge vafa ndokubva zvazoputika. A month later mwana wefriend ndokubva atsikwa nemotikari akafa. Then mwedzi unotevera wanguwo mwana akafa mushure mekunge vaenda kuschool trip. Inini hangu handisati ndaona chikwambo, but friend ari kuti anoona kadhara aka kanenge kari kapfupi kanenge kaine zinhengo rinenge riri abnormal, kanenge kachita chimhandara maoko kachiti ndakashanda ndipeiwo mukadzi. Asikana takamboedza kuti tinge tichienda pane rimwe sowe ririko kuzvishavane, tikanzi kuti tinge tichivhara bhomba iri hunge tatsvaka mapenzi maviri tobva tanoita bonde pamakuva evana vedu, tobva tazoitirwa minamato. Inini hangu I cannot do that because I am scared. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ndakavabvunza kuti what do you mean apo pamuri kuti vatete vaya mushure mekunge vafa ndokubva zvaputika. So ivo vanoti hanzi zvakatangira vachiriko kuzvishavane. Hanzi mushure mekunge vatete ava vavigwa vainge vatori mumotikari mefriend yavo. Kabhodhoro kaya hanzi kainge karimo mumotikari. Vakangonzwa sound mumotikari imomo sekunge chinhu chakaputika. Hanzi friend yavo ndopa yakabva yazovhura bag ndokubva vatoona kutoti mubhegi muya mainge muchipfungaira chihutsi. Ndokubva vatoona kutoti chibhodhoro chiya chainge chaputika. Zvose zvainge zviri mukati zvainge zvabuda. Then chidhori chiya chanzi chacho chainge chakaita kunge cheslag ndokubva chazonyangarika. Saka ivo vanoti by the time pavakazouya kuHarare ndopavakabva vazoona kuti vachinonovhura wardrobe umo mudrowa mainge muchigara chibhodhoro chavo ndokubva vaona kuti hanzi chibhodhoro chavo zvekare chainge chakaputika. Then chiya chidhori chaita kunge cheslag hanzi chainge chiita sekunge chainge chakatsva nemoto chakanyungudika. Mangwana acho makuseni hanzi ndo pavakabva vazovhura zvekare drowa riya vakabva vaona kuti mainge musina kana chainge chirimo, not even a trace. Zvakangoma hazvo veduwe. Vanhu vane zvivindi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nashi, please post for me as Heidi. Ndakasungisa murume wangu nekuti ndainge ndava kudanana nabosi vangu. Mukoma Nashi, ndinonzwa kunyara kunyangwe nezvandakaita murume wangu akandibvisira pfuma. Ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa. Ndinoshandawo muChicken Inn, ndava negore nehafu ndichishanda muChicken Inn. Kuti ndinge ndichishanda kuChicken Inn ndakapinzwa basa nechikomba changu chainge chiri boss kuChicken Inn. Saka ndini ndainge ndava kutochengeta murume nekuti kubva tinge tichiroorana ainge asisaende kubasa, ainge ava kungoswera kuma part time, aigona kuswerera 5 US the whole day, mari isingakwani kana 10 kgs yehupfu. Saka ndakazongomurongera nyaya, ndaipfuurirwa nabosi vangu vachida kuenda neni kuVic Falls. Saka ndakaona kuti kana bhangu wangu aripo hakungamboendeki kuVic Falls. Ndakabva ndavhura hombe kunonoka kusvika kumba. Ndakasvika kumba murume wangu akatsamwa, ndiye uyo akabva azondirova. Andirova kudaro ndakabva ndamusungisa, akabva anzi 6 months mujeri. Mukoma Nashi, zvinoita satani. Bosi vangu vaindipfuurira vakabva vadzingwa basa. Kubva zuva ravadzingwa basa ndakavafonera, ndinoti kana ndikavafonera havadayire foni yavo haichapindi. Apa vana vava kuda kuvhura kuchikoro, murume wangu ari kujeri. Mukoma ndava kutofunga murume wangu ma5 US ake aitombotibatsira pachikafu nemafizi evana, apa achazotodzoka muna January. Ndava kushayiwa kuti ndodii nevana, kuti ndiudze ana tete vari kuti wakasungisa wega murume wako. Vedare handichaziva kuti ndodii. Chokwadi mujolo uyu wandipinza panguva yakaoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ko iko kuzopfuurirana nechikomba kuti sungisa murume wako, kana kuri kunzwa zvakamboitikawo kwauri uri pamujolo, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me. Inini I am searching for a single woman uyo ari aged 20 to 25, but ndinodawo munhu asati akamboita mwana, munhu wekuti asati akambopinda mumarriage. Kana ariko munhu akadaro, you can inbox mukoma Nashi for my numbers. Ndiyo confession yavo iyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri kugarawo muno munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Saka kubva zvandakauya muno muSouth Africa ndakabva ndazotanga kushandira umwe muNigeria. To tell you the truth, please musazoisa nyaya yangu kuchirungu because munokwanisa kuzondipinzisa busy. So muNigerian uyu ndichitanga kumushandira ndainge ndichiita zvekumuitira mapeace job. Ndikabva ndatongoona kutoti munhu uyu anoita zvekutogadzira madrugs because ikoko kwaainge achigara ndo kwainge kutori kubase kwavo, uko kwavaiita zvekubika madrugs aya. So vaiti kana vabika madrugs aya then vaibva vazomatransporta. Dzimwe nguva madrugs awa aitouya achitotorwa nevanhu vanotoshandidzana nevanhu vemutemo kuitira kuti vasazosechwa, like kana vakashandisa motikari dzemapurisa dzinongodarika kunyange panenge pachinzi panenge pakaoma. So pandakaona zvose izvi zvichiitika, even though ndaiona kuti zvinhu izvi kana ndikaramba ndichimushandira munhu uyu zvinokwanisa kuzondipinza pamahwani, but murume uyu mistake yakazoitika pakati pangu naye ndeyekuti ndakabva ndazotanga kudanana naye mari ine chitema. Pane umwe mwedzi uyo waakazondipa mari yakawanda ndokubva azondipfimba. Iniwo ndakabva ndamubvuma murume uyu ndokubva tatanga kudanana. Ndichidanana kudaro ndaitozviziva kutoti munhu ainge atori nemudzimai wake who is a South African woman. Saka iye ainge achiti muSouth African uyu aipota achimupa stress, saka ainge achida love yemuzimba, hanzi inonyatsokupodza moyo. So ndo zvandakabva ndazoita mukoma Nashi, ndikatanga kudanana naye. Aiwa akandibatsira murume uyu kudzamara azo ndikumbira kuti ndinge ndichizopota ndichimutakurira zvinhu zvake as to transport these things, madrugs avo iwawo. So mukoma ndakabva ndabvuma paya. This was an extra income. So madrugs awa ndaingoti paya kana kuri kunzi vanenge vapedza kumabika, ndaibva ndazoenda nawo mutown, ndobva ndazonosiya kushop yeumwe wacho ainge ari mukoma wacho, but
hwainge kungori ukama huya hwekungoti vanhu ava vanobva kunyika imwe chete. So ndakabva ndazotanga kupiwa mushonga. Vanhu ava mukoma vari very dangerous. Kune avo vanenge vachida kuromba, make sure kuti kunoromba kwenyu at least endai munoromba kunana Zim Mozambique rather than kuti munge muchienda kunorombera kuMozambique, because murume uyu zvaaita ndezvekudai, aiti akaenda kunyika kwamo aidzoka aine mishonga like ivo havaiti zvatinoita zvekuti munhu anonzi aromba ane zvikwambo. Ivo hameno mamwe maspirits avanoshandisa avanoti magods avo, saka kazhinji chinenge chiri kana chidhori, saka vanoti vakazvishandisa zvinhu zviya pazvinenge zvisisina masimba, then ndo pavanobva vazozvitengesera dzimwe n'anga dzemunomu muSouth Africa. Vanoti kana vatengesera n'anga dzedze dzemuSouth Africa, then n'anga dziya dzinobva dzazotanga kurombesawo nazvo zvimaspirits zvimagodzi zviya but zvinhu zvacho zviri very dangerous mukoma. Like kana mukada kutarisa muSouth Africa, vanhu vanenge vachinzi vane mari, usually you will see kuti in that family munenge muine umwe mwana anenge akangoremara kana kuti anenge akangoita dafu dhunda zvimwe zvezvekuti unoshaya kuti mwana uyu what is happening to him or to her, zvekuti mwana kana kufamba anogumisidzira ava kusatombogona kufamba nekuti zvimaspirits zvacho izvozvo zvekunigeria zvinenge zvakagara pamutumbi wake mwana iyeye. Saka ini mukoma nacho ndo zvandaiitiswa, ndaipiwa icho chidhori chekunzi ndinofamba ndakachibata chidhori chacho. Kana ndafamba ndakachibata kudaro, then ndaisatombosangana nemapurisa kana kutoti dzimwe nguva ndaitoona kana paine roadblock, then ndobva ndangochibata chispirit chacho, then ndobva ndabata chidhori chiya. Kombi yandinenge ndiri mairi, kombi yaya yaitongodarika without any problem at all. So ndiyo confession yangu iyi mukoma. Nemunigerian uyu takazopesana zvedu mushure mekunge tabatwa nemukadzi wacho. Ndikabva ndanzwa ndichitya kuti mukadzi uyu aikwanisa kuzonditsvakira matsotsi ndikaurawa. Ndikabva ndazobva kuprovince kuya ndikabva ndazouya kwandiri pari zvino. Saka ndo zvandakamboita izvi, ndaitova transporter, nditori runner wemadrugs, but ndaipiwa izvozvo zvinhu zvavo zvimishonga zvavo zvinenge zvisati zvaexpire. Pakuzono expire ndaitoona pachitoya n'anga pamba pemunigerian iyeye obva atotengesera zvimudhori zviya kune dzimwe n'anga dzemuSouth Africa dzinotoita zvekutorombesa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 32 years, not married, not kids. Problem yangu ndeyekuti ndinonzwa kuvenga nekusema varume, handizivi kuti ndozvifambisa sei, but chinondinetsa ndechekuti ndinoti kana ndakarara ndinotorota ndichitoita bonde nevanhukadzi zvekutoti ndinotomuka ndichitoona kutoti ko ingawani zvandapedza. Saka zvose izvo zvinoitika kuhope, I have come to realize kuti zvinobva zvazokonzeresa kuti in real life ndinge ndichizova munhu wekuti ndinenge ndisitomborina kana basa nevanhurume. Kana riya ravanoti zemo rekuda vanhurume handitomborinzwi zvachose. Saka ndinoti kana ndikapfimbwa nemurume, silly mistake, murume iyeye ndinobva ndatomudhilita ende handinyengereri. Like paWhatsApp pangu kana ndikagara ndakubloka mushure mekunge wangondiudza zvokuti zvinenge zvandibhowa, even though to other women it might be something that is normal. Munhu anokwanisa kuti ngondinyorera message yekuti hey babe I am missing you, ndotomubloka because ndobva ndanzwa hasha. Kana kuti murume paya tichatanga kudanana, kana akatanga kundibvunza kuti saka tichazoita lula rini, immediately I block you and I won't even give you another chance to explain yourself. Saka zvose izvi I know kuti zviri kukonzereswa nekuti nyama dzangu ndinogara ndichinzwa kuti nditori bore, I don't need a man in my life. But mukomanashi ndasvikawo pastage yekuti ndava kudawo kuti ndinge ndichiroorwa, even though ndikasaroorwa, even ndikangomitisiwa zvangu ndikangoitawo mwana wangu zviri nani, but dambudziko ndiroro rekuti ndinosema varume apa ndakanaka sei mukoma, and at the same time ndinotorota ndichitoita bonde, and kana ndiri kuhope kudaro ndinotoita sekunge ndini munhurume ndinenge ndichitoita bonde vamwe vanhukadzi.
kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. And worst of all, chinondirwadza ndechekuti inini nditori mwana wava mufundisi kunamata, ndinonamata mukomanashe, uye I try by all means kuti each and every week ndinge ndichitsanya. At least mukomanashe ndinototi ndiri pamutsanyo kudaro ndopa zvinotonyanya kutoita wese, ndinenge ndichinzwa kutobhoyekana, kutosvotwa, and at the end of the day ndakarara kudaro ndinotorota ndichitoita bonde, even kutoita mathreesome nevakadzi vakasiyana siyana, ndichiti ndikamuka ndoita zvikare, ndikamuka ndoita zvikare. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwana wava mufundisi, ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi 32 no kids no relationship. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma, izvo ndo zvandakaita. Ndainge ndiine friend yangu apo patainge tava maform 6. Saka friend yangu uyu akabva achizotanga kudanana neumwe mukomana uyu iye ainge ari kuCanada, even the parents. Saka vakazosangana mushure mekunge mukomana uyu azouya kuZim nemaparents ake. So mukoma, I never even gave them a chance to date each other, because ndakabva ndatotanga kutongomuudza zvinhu zvakashata about my friend, and most of those things they were just lies, because shamwari yangu uyu akabva azoudza mukomana uyu kuti if you want to know more about me you can ask my friend. Iniwo ndikabva ndatoti chance given, handina kana kumbogara ndakamupa mukana. Ndakatongomuudza kuti please, everything that I am about to tell you do not ask my friend, because anokwanisa kuzondivenga. Ndikabva ndamuti, iwe, do you think kuti out of all the girls in Zim ungabva wachuza friend yangu huri rakadaro, munhu wekutoti anotoenda kumaclubs achitononwa doro achitotengesa muviri wake? Yet I knew kuti my friend never did those things. Right now my friend is not yet married. Saka anongoti kana akarambwa anobva atanga kundidembera achingoti he missed that guy whom she dated for a very short period in her life. So handizivi kuti ndomuudza here kana kuti should I just remain quiet so as to protect my friendship with her. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey.